kutongwa netsotsi. Takatumira mbavha, gevha, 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 matsotsi, hurumende yembavha. Tiri kutongwa ne Kwaziwai, kwaziwai, kwaziwai maZimbabwe. Kwaziwai pasi rose ramuri, nyika dzose dzamuri makadai kugara zvakanaka, vamwe vachigwadziwa munyika idzodzo. Zvisinei, Mwari vanoziva, Mwari vanemwi. Hama dzangu, vanhu vaMwari, ndinohwa hangu muchitaura mazuva ese. Chiwenga, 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 Chiwenga. Unomboziva vanhu vanotanga nyaya yokuti Chiwenga, Chiwenga ndivanani? Vanhu vanotanga nyaya idzodzo dzamunozoteverera vana vaMnangagwa vanodziisa mu mu mumabest guard aMnangagwa. Chamusingafi makarega chandinoziva maZimbabwe, kuita zvinokuurayai ichocho hamufi makachirega. Izvozvo ndozvandakadzidza pamaZimbabwe ndikaona. MuZimbabwe paari chaipo haana basa nokuti mwana wake unorarama sei, uye haana basa neupenyu hwake muZimbabwe. Munhu anonzi muZimbabwe chaiye chaiye ukamuona, kana uchida kumuziva kuti wakaita sei, mutarise paanenge ari nguva dzose. Akawana tumari haagadziri dendere seshiri muZimbabwe. Anoshandisa zvinhu zvakasiyana siyana. Kana muchida kuvona kuipa kwemuZimbabwe, hakuna nyika ine huroyi seZimbabwe. Hakuna. Ndinogara ndichitaura izvozvo. Veduwe, zvese zviri kuitika izvi, mukazvitaura kwazvakabva nazvo, zvakabva nemaovheti. Maovheti ava kununga svosvo nomuromo nhasi. Vakaita vanhu mashort sleeve muHarare. Vakaparadza vanhu misha yakawanda nguva yehondo yavaiputsa vachipisa vachiti musha womutengesi. Maovheti ava, vana Chiwenga, vana Mnangagwa vagara vasina basa noupenyu hwomunhu. Mukafunga kuti iyavo vanhu ivava ndo vaivabikira chikafu vachivagurira nhumbi, zvinogwadza chete. Imi muripo nhasi munomhanyidzana nezvinhu zvamunoti muchiudziwa nevaivapo hamuzviteereri. Vaiva nezvivindi vanhu ivavo. Isu taisiya zvekuenda kuchikoro. Vazhinji vakasiira chikoro form 1, form 2, form 3, form 4 vasinganyori vachienda kuhondo, vasingarohwi nebhatani stick zvamunoihwa izvi, vachirohwa nebara straight life. Mumabhesi maifa vanhu, vanhu vachimuka tiza ipapa unosangana mberi kutsvaga kuti vanga vachindipi unongonanga kuti kana anga achienda ari kwaChiva achinanga kwaNgundu, vainge vaiziva kuti panotoenda kwaNgundu, unonanga ikoko adzokeri kumusha. Vamwe vafira ipapo, vanonosangana kana vangani kana vatatu vodorova gwendo. Zvino imwi munohla button stick, button stick maZimbabwe motisa. Ivo vainda kuhondo vakarobata vasina chavanacho, tingoenda. Saka zvivindi izvozvo zvakapera nesu. Asi ukatarira chikonzero chaivingwa chacho, hapana aiziva kuti vaienda kunodini. Kwaingova kunakigwa, dakuenda kunobata pfuti, dakuenda kunobata pfuti. Kwaiva kunakigwa. Imimi nhasi muri maboni free, makashaiwa shaiswa chanzi chokuenda kuchikoro kuti unoita upenyu hwakanaka. Ukanzi iwewe unofanirwa kunyora ZIMSEC, muone kwazvinotangira zvinhu zvenyu. ZIMSEC, ndiri kubata apo napapo, munditeerere. ZIMSEC, ZIMSEC haina kwainokuisa kana kana kana, haisi education ZIMSEC. Munomhanya muchiti takadzidza, he takadzidza. Tarisa kuti uvone kuti hapana chikoro apa, kuti uone kuti hapana chikoro. Paanoenda kunyika dzose vanhu ivavo vanonopiwa mabasa, kwete kuti vanoziva mabasa. Muzwisise zvinhu, vanobhadhagwa nenzungu, vanobhadhagwa tumari shoma shoma. Chitarisa uone kuti ndanze tumari tuya, kana ndichiti mari iyoyo yenyika iyoyo yakaroyiwa, handiti abhadhagwa tumari cheuya kuzozimbabwe kuya wotengesegwa mastendi nekanseli, vachinzi maland baron ari kutengesa stendi, handiti achinonobhadhara mari kukanseli dzose dzinodiwa nekanseli. Vakaimba avakaimba imba yavo yoputswa nekanseri kwaanga achibhadhara mari yemarentals, yemadevelopment emabhini, whatever. Kanseri youya chiti wakavaka pasingatendegwi, asi zuro paunga uchibhadhara mari apo vaitora mari. Unoona kuti mari dzacho dzamunoshandisa munotoregwa, munoshandisiwa. Nyaya yandakuudzai kutanga kuti vaivurawa vachinzi vatengesi, vaivurawa pasina chokuti vatengesa, asi ari iye aisapulaya chikafu, nhumbi, shangu dzavaifamba nadzo muhondo. Wedzezvo wokuuraya nokuti kwanzi mumwe munhu uri mutengesi, wanzi uri mbavha, unokatwa mavoko osa woita chirema. Ndiudza kuti munhu akadero ane kee neupenyu hwemunhu? How come kuti ungaita upenyu hwenyu, ungaita kee neupenyu hwemunhu achikukata mavugura mavoko nedemo kusiya uchienda? Dzidzai zvinhu mose imi muri kuona sokuti vanhu vanotaura vanotaura dondo. Mnangagwa haadi munhu pamberi pake, saka muchinzwa iti wakaenda kunana Russia, wakaenda kupi kunotrainiwa hondo, musoro make haanei basa nemumwe munhu. Tarisa kuti zvino imwi munomhanya muchirova vanhu, muchiita sei, muchiita sei, muchibiririra, muchiti CAB 3 pamberi naye. Wambotarisa mukati mukavhura kuti munei? Unofarira chinhu chine madhoti mukati, haunyari. Chinhu kana uchida kuchiona, chivhure mukati uchione kuti chinei usati wachishambadza. Haungatengi bhurugu rakisina riri mubhokisi rausingavoni, ungonzi mune bhurugu mototenga, hazviiti. Zvino maZimbabwe makaroyiwa here mupfungwa dzenyu? Ndopanondinetsa. Munongomanyirana changotogwa chete nomunhu iye. Zvino ndoda kupa imwe mushoko futi. Muri kumhanya kuti Chamisa, Chamisa, munomuziva here Chamisa zvakanaka-naka? Makamuvheta here mukaona kuti Chamisa can do zvaunoda iwe, kwete zvinotaugwa naningizve? Zvaunoda iwe Chamisa wacho kuti umuvhotere, unga unozvikwanisa here kuitira zvaunoda? Wakagara naye papi? MaZimbabwe, dzidzai mumashoko atinokupai zuva nezuva. Dzidzai mumashoko. Ndakambobvunza kuti munoziva here Chamisa kuti aende kuchikoro ndivana iZANU PF iyo. Zvese zvavanoita vose havana Tendai Biti, ndivana Maikupe vari masiyayo vaivheta vanhu vovaendesa kuchikoro. Maitiro eZANU PF, kana usina kuvhetewa hauna chance. Unotanga wavhetwa neCIO, then CIO yokurecommenda, yakurecommenda uchinodzoka uko inokuisa futi kunoita. Tsvangirai ndiye munhu one wakanga asi ari opposition party, asi vose vafana vose maibonifiri aiva nawo aya yanga iri ZANU PF. Saka muchiona musina kwamaenda, these people vanorya kuguta, vanorya vachirasha. Makamboona vachiatakiwa vana Biti? Makamboona vachiatakiwa? Kunze kwemurume uyu Ndebele uyu, Jacob Job, Job Sikhala, Mundebele, ndiye ane dambudziko rokukatakwa nokuti Mundebele, nokuti zvaanenge achitaura ndizvo chaizvo. Mundebele Job Sikhala, no matter unobva kupi, wakavaka kupi, asi Mundebele, handiti? Saka vakazama kumuvheta, akaramba. Vose vafana venyava vechiShona, vechimwidi chinotogwa noya munharaunda, vakavhetewa, vanoshandira musangano, vanototambira dzimari dzakasviba kuZANU PF, vachiti ndevo vose igurupu ranaChavamwe iri. Hamuna zvamunoita. Dzidzai kuti ko chini chamunoda. Vanhu vakaenda kuhondo vaiva nechinangwa, vakazorasika kubva pakatanga nyaya yokubhadhagwa vanhu vaenda kuhondo. MaZimbabwe makaroyiwa, kuroyiwa pfungwa chaiko. Vanhu vaifanirwa kupiwa mari makaramba nadzo, muchiti mari dzopiwa vanhu vakagwa hondo. Kana vanga vasingakupi sadza, waigwa hondo uri papi? Kana muchida kuona kuti pfungwa dzamaZimbabwe dzakaora, ndidzodzo. Kuora, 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 kuoresesa. MaZimbabwe, mukai mamuro. Ndakati muchatongwa nomwana womwana waMunangagwa. Ndikapa mufananidzo waShon, ndikati muchatongwa naShon, mugozotongwa nomwana waShon. Ndichizvitaura, vamwe vakandishaudha panapa pachivhitivhiti chevanhu, vakandishaudha, asi nokuti unenge uri duzvona, uone zviri mberi. Kana tokutaridza wotituka, isu hatimbokutuki, tinokuudza kuti kwamunoenda uku, ZANU haina the best man. Uri best man nhasi, uchishandiswa mangwana. Vangoona kuti wakuzivisisa zvakanyanya, vanokuuraya, ende unongonzi wafa, hausikamu zvakuuraya. Chikonzero chini? Havadi munhu anonyatsokuziva zviri pamberi pavo. Vangovona kuti vanhu vese vanonyangarikana, maright hand eZANU anongonyangarika, ende haataugwi nezvavo. Vafa vakawanda vamusingazivi, vafa. Saka chiziva kuti pauri wakamirirei. Right, kana muchida kugona chinhu chimhuka chinonzi ZANU PF, musateerera hondo dzavo Dzokuti nhasi he Ziyambi Ziyambi wadini, he Chiwenga wakamira, aa, istrategy yokukubvisai munzira. Vanhu vaya ndozvavanoita. Unogona kuzoshamisika Chiwenga wacho ava president, and ava president anongoita pamberi nechibhakera, pamberi pamberi nokuita vanhu mashort sleeve. Nokuti ndiye muridzi weshort sleeve Chiwenga, ndiye muridzi weshort sleeve Ziyambi Ziyambi, ndiye muridzi weshort sleeve Mutsvangwa uyu wamunoti Mutsvangwa. Handiti musateerera vanoti kwanzi mukadzi waMutsvangwa unorara naMnangagwa. Aa, that is propaganda, propaganda chaiyo chaiyo, yokuti mufunge sokuti havaurirani. Aa, propaganda. Kuna zvinhu zvakadaro? Hakuna zvinhu zvaanosiyawo kuudza kuti muchatongwa nevana vedu vatiri kugadzirira zvikaro. Handiti ava vose havana basa nazvo. Vana Ziyambi Ziyambi, chavanoda kuti ivo vangoramba vachidya. Plus vakarega kudero, vanongofunga kuti tikangobva apa tanyura, ende tichavurawa. Saka vanoramba vakadotsigira chipoka chavo ichocho chirambe chienda mberi kusvika vafa. They don't care what is going to happen after their death, because hakuna munhu anoziva rufu gwake, kuti pashure porufu uchange ari pai. Saka ivo vakararama, zvapera. Chizwa izvozvo, maZimbabwe, mopopota mopopota, asi ndakuudzai chokwadi. Usamurinda nacho ichi. Ameno isu takarova hondo, tikawina, tikapedza, nyika ikavuya. Chionaiwo imi muendesa mberi sei kana masarudza. Sezvo muchisarudza kutambura, tambura, enderai mberi nechinhu chinonzi ZANU. Haisi yakawina nyika yoga. ZAPU yaiva pasi, ZAPU hapasisina, yakafa kumedzwa neZANU. Kaona mukomo, mukomo akasimudza mavoko. Ah, what about you kana usina zvivindi? Kana makapararira kudai so, kupararira chaiko chaiko makaita. Ah. Munoshayiswa mabasa, munoshayiswa chikoro, munoshayiswa zvose kuti mushandisiwe sembwa. Ndinourombo.